Right, Advocate Nelson Chamisa vakabudikira vachitaura nyaya yavo vakazotaurawo pane rimwe page ravakutaura vachiti SADC takabva tanoiconsultawo tionesani tikwanise kubatsiranawo panyaya yakaitika muno muZimbabwe tikwanisewo kugadzirisa zvimwe zvezvinhu zvinenge zvirimo munyika yedu ine vachitaura kuti ndicho futi zvinoita kuti tizokwanisa kupfurira mberi nekuita sarudzo kana kuti maelections anotevera kana zvinhu izvozvo zvichinge zvagadziriswa munyika ineyi yeZimbabwe. So as ndasipana pati kusangana nevakomana veZANU-PF vari kutaurawo vari kuona maonero avo vanzi vaRakash for ED veku-Bulawayo province vane maonero avo vane pfungwa yavo yavari kutaura. So zvakakosha kuti timbouya tichitora pfungwa dzevanhu vese tichiona kuti chii chiri kuitika, but papfungwa yavo iyi ine kakucelebrata nekakumoka mukati. But anyway ndangoona zvakakodzera timbouya tionesane panapa vari kunyora kuti in few days time Zimbabwe President Comrade E.D. Mnangagwa will be in charge of SADC, for which Mr. Chamisa is crying for a response to his letter to SADC. President E.D. Mnangagwa, as the head of SADC, will take charge of SADC region and handle Mr. Chamisa's issues as well. So cry no more, my brother. Your elder brother ED will assist you. Feel free to take all your issues to him, since as president of Zimbabwe and SADC, he will have the joint and enlarged mandate power to influence, solve them without you having to go and cry to our neighbors in SADC. Ndo mashoko ari kubudikira nevakomana panapa. Zvinika umoka ari mukati ndakazvitaura sekutaura kwanambozviita ini ndakazvitarisa zvinezvi kuti uchaende kunochemera kune dzimwe nyika dzekunze unenge wakungochemera muno kana pane chaitika zvinhu zvakadai so izvi zvinika kusamake sense kune vanhu vanenge vachida change muZimbabwe zvekuti toti SADC yacho iri kubva yatonzi uyu ari kutonopuwa chigaro chekuva chair weSADC. Zvinongooneka kushaya ufairness kazvingorina kuso because maZimbabweans futi at the end of the day ndo parozobuda vari kuti no hapana imwe plan here yatingaita yekuti pane kuti tiende kuSADC noti SADC ine zvimwe zvairi kutotiratidza toothless dog sekutaura kwazvinenge zvichingoti kondakomana imbwa dzisingacharumedzi inenge ichingoti the elections were flawed. Ma-elections haana kubata haana kuricha ma-standards edu isusu maSADC zhinji guidelines zhinji and principles what nemanhingirikini zvimarules zvete takaisa vachingoita zvavari kuita izvozvo. So ndo nyaya iri kuitika, but pari kutonzi the same kuri kunotsvagwa solution ikoko ndoku vari kuda kuti munhu wacho vari kuti auye vagadzirisane naye ndiye ari kutonzi ndiye akutonoita mukuru wavo kureva kuti hanzi hapana nyaya yapo. But ameno boss nyaya iri panapa ndeyekuti ini nyaya idzi dzinofanira kumboshandwa nadzo netroika cause kune SADC troika kwozita SADC chair, so ndo incoming I'm sure is Tanzania ndo vanenge vakuenda vakunobatawo nyaya idzodzo. But nyaya iri kurwadza maZimbabweans panapa ndeyekuti SADC yacho haisi kumbopindura ida kuzomirira kupindura kana uyo achinge agadzwa here. Asiwo politics zvangu chandinoziva padziri ndechekuti maZimbabweans even ava vari kutaura nyaya iyi vachitaka kurwadzisa macitizens ndechekuti politics hachisi chinhu chekuti mukurumidze kufara kana kucelebrata muchiona kunge makawina uri muchiona kunge zvamuri kuita zviri kumeka sense stereki nekuti zvinhu zvinogona kuchinja wozive tsoro dzinenge dzichiitwa ipapo. Unogona kungoona kuti izveso handiti mukomana anga akawanda zvakakanyarira nguva yese aona kuti nguva yako unosvika kuna August kwekwe atosumuka kutanga kuti no hakuna muri kuda kuita sei SADC muda kuya kunodii you know zvinongoitika. It's Zimbabwe for you. Ndo zvaingori ndo politics amuzive tsoro dzinenge dzichirongwa kuti chii chinechiitika. Munotizoti maSADC nino akuda kuuya ipapo munogona kusvika pakavharirwa uchinzi hamusi kupinda votobva vatogadzirisa nyaya yacho pasport ameno kana iriyo plan because inini manzwiro andakaita zvangu Chamisa wacho achitaura iti Zimbabwe is too beautiful ingadestroywa nezvinhu zvepolitics izvi hatisi kuda izvozvo. Toda kutsvaga nzira dzekugadzirisa zvematongero enyika zviri amicably togadzirisana kunzwisisana. But ndakatarisa nyaya iyi kai timu rimwe riri kutocelebrata hapana kana chimwe chavari kuona vari kutoti aiwa isusu zvedu zviri correct. But inini zvangu maonero angu nemaziso epolitics ndiri kutoona kuti panogona pada kurova imwe tsoro inotyisa ipapapo SADC ichingoda kuuya chete timu raise rapda richinzi rapinda vakunoita musangano iyoyo panogona kuita pamuromo. Amene muri Zimbabwe muri kuionawo sei nyaya iyi timu iri rimbomira zvari kucelebrata sekutaura kwandaita, but imimi muri kuionawo sei nyaya iyi.